Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mine is a very sensitive issue. Ndinokumbira kuti munge muchizochinja zita rangu uye zvekare kunyange mukazoudza vanhu it is fine because ndiri kuno kuku island, saka ndoda kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndo zvandiri kukumbirwa naamai vangu kuti ndinge ndichiita. Saka handizivi kuti zvinoita here amai zvavari kuda kuti ndige ndichiita kana kuti kwete, but chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichiramba kuita izvo zvandiri kunzi naamai ndinge ndichiita, it is because of some of the things that happened apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Amai vangu mukoma ivo vanoroya. Izvi ndakatanga kuzviziva apo pandainge ndichiri grade 7. Zvakaitika musi wacho iwoyo takabuda tichienda kumunda, saka amai vakabva vachizodzokera kumba, vakaita sekunge vainge vaine munhu wavainge vachitaura naye pafoni, ndokubva vadzokera kumba. Saka ndakabva ndachizotevera amai mushure mekunge baba vati chienda unotibikira, because amai vako vanokwanisa kuti vakasvika ikoko vototanga kutoita mamwe mabasa avo. Unovaziva amai vako, tinozoswera nenzara uye unge uchizodzoka nemamwe maheu. Saka ndakabva ndachizotora bhara ndini uyo ndakananga kumba. Saka ndakati ndichisvika pamba, chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakaona rimwe zinyoka. Nyoka iyoyo yainge yakakura, yainge iri mhando yeshato. Nyoka iyi yainge yakatozorora, yakatodekara, iri nechepakati pechivanze, yakazorora zvayo, yakangonditarisa ikabva yachizoshinyira. Mushure mekunge yanditarisa, yakangoramba yakanditarisa kudaro mukoma, ndokubva yachizongonyangarika. Payakanyangarika, amai vangu vakabva vachizobuda panze. Vakabuda panze vakabva vachizondibvunza kuti sei ndainge ndangodzoka ndisina kutanga ndavaudza kuti ndainge ndava kudzoka. Ndikabva ndati mama, ndingakuudzai here kuti ndava munzira ndiri kudzoka. Saka mama vakabva vangoridza tsamwa. Pandakati ndichinopinda mba, ndakabva ndachizoona kuti mumba mainge muine kamba. Kamba idzi kuda dzainge dziri 5 or so. Saka mai vangu vainge vakatogadzika mabhaketi avo avainge vakagadzika. Kamba dzose idzodzo dzainge dzakagara pamabhaketi uye zvekare dzainge dzichitodya, dzainge dzabikirwa porridge naamai vangu dzichidya porridge. Ndo zvakaitika izvozvo mukoma kuti ndinge ndichizosvika pakuziva kuti amai vangu ivo vanoroya. Saka ndakavhunduka ndikabva ndati nhai mama, ko chichiri kuitika? Mama vakabva vachizoti kwandiri, iwe gara pasi ndikuudze. Uri kutaura wakamira kudhoo ikoko, uri kuda kuti ani ange achizvinzwa. Saka ndakabva ndachizopinda mumba. Ndapinda mumba ndipo apo pandakabva ndachizonzi naamai vangu kamba dzandainge ndichiona vainge vari vana vavo. Vakabva vatanga kundipama introduction, vakabva vati uyu anonzi Ningi, uyu anonzi Ningi, uyu anonzi Ningi. Vakandiudza kuti kamba dzose idzodzo dzandainge ndichiona vainge vari vana vavo avo vavainge vakabereka kubva vachiri musikana wechidiki. Vanoti vakabatira pamuviri mushure mekunge vajoiniswa izvozvo zvesatanism nagogo vavo, ndokubva vachizoita nhumbu. Mushure mekunge vaita nhumbu vakabva vachizozvara kamba. Vanoti nhumbu iyi vakaitakura kwemazuva 3. Vakazosara vozosangana havo nababa vangu, asi vainge vatova nevana vavo nechekare. Ndidzo kamba dzandainge ndichiona. Ndikabva ndati konyoka yandaona panze, vakabva vaseka, vakabva vati ndivo bankuru vako, zvichireva izvo kuti ndivo vainge vari baba vekamba idzo dzandainge ndichiona. Kamba idzi mukoma dzainge dzisitomborina kana basa neni, dzakazodzingwa naamai mushure mekunge dzatanga kurwira chikafu chainge chasara mundiro yeimwe kamba yacho yainge yakaita diki. Amai vakabva vadzinga kamba dziya ndokubva dzachizonyangarika. Amai vangu vakabva vachizondipa mvura yekunwa, but vakatora
zimbe remoto vakabva vachizorikandamo mukapu, asi zimbe iri mukoma vakatongoribata richipisa kudaro, havana kana kumbotsva nezimbe iroro remoto. Vakabva vanditi ndinge ndichinwa, otherwise ndaikwanisa kuzofa nekuda kwezvinhu zvandainge ndaona. Saka mukomanachi ndakabva ndachizonwa. Mushure mekunge ndanwa ndakazopepuka ndava kumunda. Ndakashaya kuziva kuti kumunda kwacho ndakadzokera sei, ende ndakati pandakapepuka ndakarara pamumvuri wemuti ndo pandakabva ndachizotoona kuti baba vangu nemasiblings angu vainge vatobva mukudya kare. Changu chikafu ndicho chega chainge chasara. Ndo zvakaitika ipapo pandakazoziva kuti amai vangu vanoroya. Amai vainge vachingozevezera kwandiri vachiti usataura, zvinhu zvose zvawaona hazvitaurwi. As time went on, amai vangu vainge vava kuda kuti ndinge ndichizovawo muroyi, but I guess kuti midzimu yekwababa vangu yakasimba, because no matter what zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita, asi vaiti kana vakandimutsa usiku, amai vangu vaibva vachizotanga kuchema vachiti vainge vaine munhu uyo wavainge vachiona, uyo ainge achivadzivisa kuti vasazokwanisa kuenda neni uko kwavainge vachida kuenda neni. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika mukoma, ende amai vangu ivo vanoti kana uchida ndinokwanisa kutora pfungwa dzangu. Pandainge ndiri kuprimary ndainge ndiri mwana uya wekuti handina zvakawanda zvandainge ndichinzwisisa muklasi. Ndaiti kana kuri kunzi inenge iri nguva yemaexams mukoma, ndaishaya kana kuziva kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiansa kuti kudii. Ndaingoramba ndakangotarisa exam paper ndisina kana mhinduro, asi amai vangu vakabva vachizoti nerimwe gore apo patainge tava kuda kuenda kunonyora maexams, vakabva vachizoti kwandiri ndiri kuda kuti ndinge ndichikupa pfungwa dzekuti unge uchizogona kuchikoro. Wazvinzwa here mwana wangu? Ndakabva ndati alright mama. Ndokubva vachizonditi nerimwe zuva ndinge ndichitsvaka mwana ainge achigona pachikoro pedu kudarika vamwe vana vose. Ndakabva ndachizodzoka kumba mushure mekunge ndamukumbira novel. Pachikoro pedu painge paine umwe mwana uyu ndiye ainge achigona kudarika vamwe vose pachikoro pedu. Saka vakabva vachizonditi ndaifanira kuti ndinge ndichimukumbira bhuku rake. Ndakamukumbira bhuku ndikaita sekunge ndainge ndichida hangu kungoriverenga kana ndavakumba. So ndakazoti ndavakumba ndokubva ndachizovapa amai bhuku riya. Ndakati ndavapa bhuku, amai vangu vakaritora bhuku vakabva vati uchaona zvatichaita usiku naro bhuku iri. Saka wakazoti wava usiku mukomanashi, ndipo apo amai vangu pavakazondimutsa ndokubva vazoti vainge vachida kuti tinge tichienda samwe naamai. Takazobuda kwava kuenda kumakuva, asi ipapo ndainge ndisingazvizivi kuti tiri kuenda kumakuva. Takazoti tasvika kumakuva, amai vangu vakabva vachizoti ndinge ndichirara pamusoro peguva. Ndakaita sezvandainge ndaudzwa naamai. Vainge vaine chibhasiketi chavo icho chavainge vainacho. Chibhasiketi ichi mukoma ndakatarisa ndikaona kuti mubhasiketi imomo mainge muine hwohwa hwainge hurimo. Vakabva vachizotora hwohwa huya vakabva vachizotanga kuhuisa kusikarudzi kwangu kusvika wapera hwose. Vakabva vachizotanga kuuburitsa. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakaona kuti amai vangu vainge vandibikira chisadza chemakuseni ndokubva vachizondipa kuti ndinge ndichidya nehwohwa huya uhwo hwavainge vakaisa musikarudzi nekuzoburitsa musikarudzi yangu. Ndapedza kuita saizvozvo ndopandakabva ndachizopiwa bhuku remaths naamai. Vakabva vachizondipa bhuku remaths. Mushure mekunge vandipa bhuku remaths ndipo apo pavakabva vachizonditi ndikuda kuti unge uchindiverengera zvose zvakanyorwa mubhuku imomo, uye zvekare uchindiudza
pose panenge pachida mhinduro unge uchindiudza. Apa bhuku iri ravainge vandipa rainge riri bhuku remaform 3, apa inini ndainge ndiri form 2. Mukomanachi ndakatanga kudedenura metsi dzose, maequation and everything, ndichigona zvose. Ndokubva ndachizoitwa head girl wepachikoro pedu kuzosvika ndichizoendawo kuuniversity. Saka ndainge ndichingoshandisa pfungwa dzevamwe vana. Kunyange pandainge ndava kuuniversity ndainge ndichingoshandisa pfungwa dzevamwe vana. Ndaiti kana iri nguva iya yekuti tinenge tava kuda kuvhara zvikoro, tava kuda kudzokera kumba, amai vangu vaingondiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizodzoka kumba ndiine bhuku kana novel reumwe wepachikoro. Ipapo pandinenge ndichidzidza ndobva ndachizovapa. Vaibva vachizoenda nebhuku riya kumakuva, kuri kubira mwana iyeye pfungwa. Ndo zvandainge ndichiita izvi namai vangu. Ndakabva ndachizotanga kushanda ndikaroorwa 3 times nekuda kwemishonga yaamai vangu. Pandakaroorwa kwekutanga ndakatobvisa umwe mukadzi pamurume wake nekuda kwekuti murume uyu ainge aine mari yakawanda. Saka ndakati ndaenda kuma-attachments, ndokubva ndachizongoti nerimwe zuva ndaenda hangu kumusha, ndikabva ndaudza mama kuti pabasa pandainge ndichishanda painge paine umwe murume ainge aine mari yakawanda kwazvo. Amai vangu vakabva vanditi, saka wava kutodanana naye here? Ndikabva ndati kwete, ndinogodanana naye sei nekuti iye haana kana kumbogara akandinyenga, plus inini handidanani nevanhu vakuru kwandiri. Vakabva vandirova nemutsvairo, vakabva vanditi uri duzununu, duzumani remunhu, unoti haudanani nevarume vakuru kwauri, kana ari iye anofanira kuti ange achizochinja upenyu hwako. Ndokubva vachizotanga kundituka. Saka vakabva vachizondipa upfu hwavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoti kana ndadzokera kuHarare ndinge ndichizopota ndichibika sadza, ndichienda naro sadza iroro kubasa. Saka mukomanachi zvinhu zvainge zvakaoma. Ino handina kunge ndakaziva kuti upfu hwandainge ndapiwa naamai vangu vainge vakatohugadzira nechekare. Ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndikati sezvo zvinhu zvakaoma, pano ndava kutoita zveka-lunch box. Ndokubva ndaenda hangu kubasa neka-lunch box kangu. Hamenowo kuti musi iwoyo baba ivavo vakabatwawo nei, because musi wacho iwoyo mukoma vakabva vachizouya kwandiri vakabva vati ivo vainge vachida kudya neni. Ndokubva tachizotanga kudya tose. Takati tichidya tose kudaro vakangotanga kungonditarisa, tikatotanga kutoseka, kwava kutotanga kutodanana. Ndo zvakaitika ipapo, kuzosvika ndichizoroorwa ndikatochata navo baba ivavo. Mushure mekunge tabva tanga kugara tose, amai vangu vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndinge ndichirambana navo baba ivavo. Ndokubva tachizorambana tikabva tachizovatorera zvose. Takavatorera zvose baba ivavo, maproperties ose avainge vainawo. Apa vainge vakatobva mukutorambana nemukadzi wavo nekuti ndainge ndava kufambidzana navo. So mushure mekunge ndavaramba baba ivavo ndopandakabva ndachizoroorwa zvekare. Ndakati ndaroorwa zvekare mukomanashi ndikabva ndachizotanga futi kudanana neumwe murume uyo akazondiunza kunoku kwandiri kuisland. Fast forward mukomanashi, nyaya yangu ingarebesa. So my mom, she is like holding me hostage. Ivo vari kuda kuti ndinge ndichimaketa mumagroups. Kuno tine magroups edu kuno kuisland. Vari kuti vanoda kuti ndinge ndichimaketa, because pari zvino amai vangu even though vari Muroyi but vava kuzviita n'anga mukoma apa social media vanoida sei. Saka vari kuti ivo vanoda kuti ndinge ndichiudza vanhu paWhatsApp kuti ndine munhu wandinoziva. Vari kuti handidi kuti unge uchizoudza vanhu kuti kwedu kwatinobva kune n'anga iriko. Zvinhu zvandinotoziva mukoma kuti amai vangu Muroyi. Saka ndiri kuramba kuti ndinge ndichiva pamarketing platform yekunoku kumhiri kwemakungwa, because vakaurayisa best friend yangu. Nyaya iyoyo mukoma ndanga ndichida kukuudzai, but inyaya inondirwadza zvekuti kusvika pari
nhasi kana ndikafunga nezvayo ndinonzwa pain nekuda kwezvakaitika pandakaudza friend yangu kuti kana achida help anokwanisa kuenda onobatsirwa naamai vangu. Akasvika pakufa iye nevana vake nekuda kwezvavakamuita. Vakaita ruchiva mushure mekunge vabatwa neruchiva rwekuti mwana wake ainge aine zvainge zviri paari zvipo zvake. Saka pakuzoda kuzonomutorera zvipo zvake ndipo apo pavakabva vachizomuuraya mwana iyeye, asi vakamuuraya by mistake. Pavakaona kuti ndo zvainge zvoitika, friend yangu yakazoti yava kutanga kufamba. Vakatya kuti kana akaramba achifamba aikwanisa kuzogumisidzira azozvibata kuti ivo amai ndivo vainge vakamuurayira mwana ndokubva vamuuraya zvekare. It is a very painful story. Handidi kukunyeperai. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuti vari kuIreland. Hanzi ndine zvakawanda zvandanga ndichida kukuudzai, but hanzi panyaya yakaitika pakati pavo nebest friend yavo, hanzi ndiyo inonyanyisa kuvarwadza iyoyo. Let us try to speak with our dear sister in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Voudza vanhu here kuti kwedu kwandinobva kune n'anga iriko kana kuti vongoramba vakanyarara. Hanzi amai vangu vanondibata senhapwa. Vanenge vachingoti kana ndikaramba kuita zvavanenge vachida kuti ndige ndichiita, hanzi vanobva vandirangaridza kuti wainge uri dofo iwe kuchikoro ndikakupa pfungwa dzandaitora pane vamwe vana vainge vachigona, nhasi wava kundishainira. Apa hanzi amai vavo, she is a queen of witches in the satanic kingdom. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kikikiki, nyaya iyi handifi ndakaikanganwa. Mainge muri mugore ra2012 pakabuda mamwe maTV ainge ari maLG. Ini basa rangu randainge ndichiita panguva yacho iyoyo, ndainge ndichiita basa rekuba kutoba mukoma Bosch. Taitopinda mudzimba dzevanhu tobva tatoba. Saka ndaifamba nemamwe maSouth African. Nerimwe zuva mukoma takabva tachizopiwa tip off because zvataita taidanana nemamaid kuti tinge tichiwana information yekuti pamba ipapo patinenge tichida kuba panenge pakamira sei. Saka umwe wedu ainge ari muSouth African akatanga kudanana neumwe mukadzi wechikuru ainge ari wekuMozambique achimufeya. Saka vakabva vachizotanga kuita too comfortable vanhu vepamba ipapo zvekuti mukomana uyu vainge vava kumutendedza kuti ange achisvika chero nguva yaainge achinzwa kuda. Saka ainge ava kuti usiku paya kana akarara nemukadzi iyeye aibva achizombobuda zvake panze achimema achida kuona kuti situation yakamira sei. Akabva achizotiudza kuti painge paine zvatainge tichikwanisa kutora pamba ipapo. Saka takabva tachizoenda mukoma ndokubva tachizonorova Bosch pamba apa vanhu vepo vainge vakaenda kuvacation. So mushure mekunge vaenda kuvacation ndo patakaendapo pamba ipapo ndokubva tachizoba. Ini ndakabva ndachizotora TV because ndainge ndichida TV iyoyo nema home theater. Kwaiva nekamwe ka home theater KLG kainge kaine DVD player netuma speakers twe black. Ndo chinhu chandainge ndichida ichocho muupenyu hwangu. Saka ndakabva ndachizoti izvi handisi kuzozvitengesa, ndokubva ndachingozvigadzika mudheni. Apa madam havana chavainge vachiziva. Mukomana TV iyoyo yaitaura kunyange yakadzima, yaitongoita on, yakadzima screen riri reblack but yaitoita on yototanga kutoona mamovie. Dzimwe nguva maikwanisa kutoti kana muchitoona kana news paya zvakazoitika paine vanyarikani ndainge ndiina vamwe tsano vandainge ndakatora ndikati vauye kuno kuzotsvaka basa. Natsano ava takati nerimwe zuva tichitoona zvedu eTV takamirira kuti tinge tichizoona wrestling. Mukomana ndipo pakabva pachizotongotanga kutongoplaya movie rebonde. Ndakabva ndachizoenda ndikanodzura tambo kumagetsi. TV yakaramba
iri on. Ungazvitaura kuti TV iyi ndeye Bosch ndakaiba. Pamba ipapo mukomana painge paine zvepo because patakapinda mumba macho takangoita hedu zvivindi mukoma, asi pane zvataitonzwa munyama dzedu. Mundara iyeye ainge ari muZCC. Vanhu vanoenda kuchechi yeZCC musambofa makavajairira komana. ZveBosch ndakazongosiyana hangu nazvo. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava, strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.